Tsvakaitika ndezvekuti taya paparty yemwana ane 10 years. Keke rakaputsa radona. Vanchiri mwana pandaenda kumaparty andinge ndakokwa neandisina kukokwa. Ndaingonzoda ngoba mabaloons so. Amino feeling yandingonzwa so kana ndakangoputisa balloon kudai. Now ndakura. I'm now a grown up. Handichabi mabaloon wa. Ndakuba 10. Nasi tukenda paparty yemwana ane 10 years. Do not know trauma balloon chin. What's now above Jerry? This is a mobirage got chocolate. And Wanga Bag Chambers from my games, but in a number can go on a plan young with Bama balloon. My wind, Oneko. Yeah, ndazobudirira kuba mabaloon ese nditori nawo izvi ndatotiza nawo. Haya. Ah, ndakutsa ndabata. But later I realized kuti hazvimeki sense kuti ndoba mabaloon ndonomaputitsa. It there are thousands of kids out there vakuda kutamba nawo and adults like me. Saka nyore mu comment section aita malikes akawanda ndikumpa mabaloon ngoya naye kumba kwavo. Vasina subscribe, but don't forget to subscribe to Hasta TV.